kusvika pasi pano. Ungatrasta murume kuti mwana wamai vako here? Asina rume imbwa. Dzinozimbwa. Varume vese ndozvavanoita Sawi. Hapana kuti uyu ndewangu here uyu haswa. Varume imbwa Sawi imbwa tedzona. Uchiona kamufundisi kempekero kanoita unoti pamwe ndazviwanira bati tumbwa. Varume vese. Kuzoti vadiva vasina kana neturadi zvavo. Akaumbwa vavainawo Sawi. Karombe. Andikona tonitadzisa kuti ndiwane zvimwe zvisvinu karombe tuvarume twemazuva ano. Isana mbuya edu akaita varume chaivo vasvinu. Varume zvatakuwana Sawi. Zvakaoma kani Sawi. Pakaipa basa rimuna zvinongomira mushi. Ndapedza washeni yangu hautirega ndikonotsvaka mapegisi panze apa. Wona iti. Aiva ndite nchita. Ko maswera sei? Maswera amai. Taswera. Taswera chose. Koma kutoenda. Tagonotsvaka mapegisi panze apa. Omenge matopedza. Ndarigoenda washeni. Koma wengwe. Aiwa, itinge maswera sei. Mungotanga monibvunza kuti mawengwe ai. Maswera sei? Taswera kana maswera. Mawengwe. Tane nguva zvedu tawo. Saka pesi panda ndiri mama towe. Tinge tatoya zvedu. Tinge tati tigare muchimbokurukura zvenyu. Bora itrege ndigonotora muswera pandikuya. Aiwa, ndaizve. Shit man. Ngwatotambisa mari yako uchiti uri kuinzwa vanobva wanzwa kuti urimbwa. But plan B ndinayo. Zvamanje havasitendiziva. Alright. Ngipinde mke. Plan yangu ndo inozobeka. Manje havasitendiziva kumurongera zvinhu. Ndiyo ichaiyo. Akatenga mari yake kumusika paainohodha. Asi kutozoziva manje. Atozoona umbwa hwacho hwese. Takadzidza kataka vastarta vanhu vechidzimai. Varivo wakana kuita sei. Vanongoda kuitirwa action. Saita. Anasona umbwa hwacho hwese man. Jamira. Tsaira zvangu. Mai. Baba Chuchu. Mai kwezvangu. Ndiana itoshi. Chichinoshamisa ipa. Ndiani yeye pahebhe yangu yandinodisa Baba Chuchu. Imbwa ka. Kuita zvinosemesa mba muno kudai. Ndozvinoita imbwa izvozvi mai. Mai we. Saka ndochiisa chamunesa pahebhe yangu. Imbwa kaina manje. Imbwa inechita pahebhe yangu. Zvamanje. Baba Chuchu. Ndinokurorwa nembwa here. Rwendo runoma ndikaurisa. Imbwa. Sara muchigadzirisa zvaitwa nembwa. Nei Jesu. Rikaitombosuka zvangu pabhawa. Kana tapakura mosamba vanonditira mashurera. Idzi ndoimbwa dzechetu dzengati chibhutaura paidzi. ketomboisa visuari zvazvinhu majokes avo kuti pwe majokes avo kuti pwe mamuvi anodzidzisa ari